Changamira. Ndamira pamberi pedare renyu. Ndichida kutaura pamusoro Linda ndichida kutaura pamusoro penyaya yandinayo nemurume wangu wandinayo. Murume uyu takachata tese gore ra2005 ndopatakachata, saka takagara tese nguva iyoyo. Saka zvakazoitika ndezvekuti murume uyu akazoenda kunotsvaga basa, ndobva auya kuno kwaMutare achitsvaga basa rake rechibhedha raita. Saka ashanda kuno kwenguva iyoyo akatanga aidzoka kumba, achidzoka amboshanda akauya hake nemari yake, ndobva ati mari yandawana izvi toda kuti tiende kunotenga mota. Tikaenda tikatenga mota, kune mota racho nditori naro ini. Akadzokera kubasa kwake, ndichigara kwandinogara, ndinogara kuchitumisa, ndokwandinogara ikoko. Saka ndaigara nevana tiri ikoko. Saka nguva yakati yafamba, akapota asisanyatsodzokera kumba murume uya. Aiti akauya kana tika 1 pamwedzi, totobvunza ko inda musi wari kumba, voti basa rakandiita sei, rakandowandira. Saka inini handina kuti handingambofunga kuti pamwe basa racho romai ndozvarinoita sewo zvarinoita izvozvo. Saka nguva yakangoramba ichifamba, kusvika mbonhautuna dzatove 3-4 months munhu achaita sei, haachadzoki. Paanodzoka pachona ipapa obva auya nebhegi nehembe rinenge rakawachwa rakaainiwa. Ndikabvunza kuti ko hembe idzi dzakaainiwa muri kuwachirwa nani? Zvikazi kubasa kwatinoshanda kune vanhu vanoita sei, vanoaina kwatinobhadhara ikoko. Ndibva ndati it's okay bhozi ndasingazvizivi zvekunoko handizvizivi. Ndibva ndati ini ndachikumbira kuuya kubasa kwenyu. Akati basa kwedu hazviiti kuti muuye nemhaka yekuti hakuna vakadzi vanogara ipapo, panogara chi, panogara varume. Ndikati it's fine. Saka ine ndichipota muchiuya kumba, ndobva anhukira paya akamboti it's okay ndouya 2021. Akangouya kwekutanga kwegore, auya kudaro mumba muya mubedroom angasali mubedroom yakaerara kufuga kubhezi rake. Ndikabvunza kuti ko ichi chii chakuitika ichichi, pakati ndakaneta nebasa kana tativa kuna ndeida kutozorora inini. Saka takangoti 21, 22, 23, 24, 25 kusvika nhasi murume haanodzoka kamba kana kupinda mubedroom angasapindi nekusvika nanhasi. Saka inini ndakazotsvakurudza ndida kuona kuti chii chiri kunetsa. Ndobva ndaudzwa nomwe munhu aishandawo kuno, akati munhu ane girlfriend yaanofambidzana nayo inogara mutauni maMutare. Ndichakuradzai painogara. Ende zveshuwa ndakakwira bhazi ndikauya kunoko. Ndasvika, ndikasvika ari makuseni kuma7 ndikasvika achibva kunomutora kubasa kwake, anga ari hamene student nesere, achibva kunomutora vachitosvika pamba paigara. Saka time iyo ndakabva ndadzika mota yandanga ndiri, ndobva ndanoka pageti. Ndobva avhura geti. Avhura geti paipa ndobva ndati ko munhu wamadzikisa mota ndiani? Akati munhu uyu munhu anogara pamba panogara shamwari dzangu. Ndikati aiwa ini ndachikumbira kuona munhu uyu, bhozi munhu uyu ataura zvakawanda pamusoro pezvake. Akati aiwa shamwari ichichi hama dzangu dzinogara pano ichichi. Ndikati kana asiri girlfriend rako wadii kuti nditaure naye tipedzerane ndimudze chokwadi kuti murume ane ane mhuri ende takatochata titori nemuchato. Akaramba. Ndobva tazorandudzirwa nomwe murume ane anoshanda kuPenalonga. Akati aiwa baba imi endai kumba munotaura nyaya dzenyu kumba. Ndobva ini ndadzokera kuHarare asi haana kutevera. Ndikamufonera ndikati ko zvausiri kuuya titaure nyaya yenyu kuno kuHarare? Akati ndichauya, yeye ndine zvikundinetsa mwoyo mangu saka handikwanisi kutaura izvozvozvo. Ndobva ndagara zvangu, ndagara kudaro paya ndikatoona munhu uyu hachatouyi, atongoramba akangonyarara. Ndobva ndadzoka futi kunoko ndikamutsvaga, ndakava nemwana wangu wandandinayo. Ndobva tamutsvaga tikamuwana, tikatomuwana vari vese nemukadzi uyu. Ende tibva taenda papolisi kwatakaenda kusadi kuPenalonga pachona ikoko. Tikataura nyaya iyi. Ndobva ndamuudza mukadzi uyu kuti inini nemurume hatina kuramba. Iye akati inini ndakakubhloka pafoni 2021 ndakakubhloka. Akandibhloka 2 years murume pafoni. Uyu mukadzi akati ndakakubhloka kuti usataure nemurume uyu. Asi inini ndine vana vada communication kuti mwana akarwara tinotaura hawo, kana wandibhloka paWhatsApp wandibhloka paCalls. Saka ndibhloka kudaro. Ndikati it's fine kana asingandide munhu uyu. Anofanira kunoita zviri pamutemo, odimbura muchato, ondipa gukuru. Ndobva ndaita sei? Ndobva ndaenda. Ende muchato vamwe iye kutaura kwa zviri kuita ari kutonzi akachata umwe muchato. Izvezvo
ndozvavakaita vanhu ava. Ende zvezvizvi ini ndinogara ndinolodya nevana vangu. Landlord watina anodetsi ane 2 months asina kutipa mari yerent. Iye akavaka imba yakavakwa iri kutsvingo kuimba yakakura zvokuti ini ndinogara ndichitambura nevana ndichidzingwa nevana. Habhadhari mari, anongoti handina mari, ndiri kutsvaga mari, ndichaita sei? Ndobva landlord wedu anogara achimufonera akati ndafona ndaneta murume wako hadairi foni, anotondibloga ongoignora foni iya. Ndobva ndaudza baba vangu ndikati baba ndiyo nyaya iripo mamiriro yaita. Baba vakati rega ndichitaura naye. Vakataura naye ndobva vabloka foni. Baba vaya ndikasora nadzadzi yako hombe inini inogara kunotonika. Vakafonerwa kuti tirodzei kana pane zvisisaiti motaura zvinhu hazvichaite sei, hazvichaiti pano kurega mwana achitambura nevana kudai so. Akavabloka foni. Tikataura nambuya, mbuya kana pane nyaya dziripo ngadzive dziite sei dzitaure. Vakambotaurana mbuya kusvika vabloka foni. Baba vakatuma munyaya tichitaura nyaya yako mamiriro yakaita. Akabloka vanhu vose mafoni. Kusvika vanhu vose vaita sei vangonyarara vatarisa kuti saka toita sei kana nyaya yadaro. Tagara gore rapera mwana uyu arapa uyu mwana uyu akatoenda kwaanga vaenda kuchikoro. Aenda kwavaenda kuchikoro kuya akadzoka mwana akatanga kurwara achiti ndiri kunzwa mabaya. Ini ndobva ndaenda kuchipatara nemwana. Ndasvika kuchipatara kuya dhokita ndobva nditi aiyo ini havana chandiri kuona apa pamwana uyu. Ndobva ndadzoka kumba ndobva ndafona ndikati mwana adzi hapana chandiri kuita sei chandiri kuona. But vakaramba achindiinsista kuti enda nemwana kuhospital. Bhozi mwana ari kuti akuita sei ari kurwadziwa. Ende pakaenda mwana kwaakaenda kuchikoro kwaanga aenda. Ini ndakaramba kuti mwana asende kuchikoro. Akati mwana ngaaende because hapana munhu achazoenda naye ikoko. Ndikati it's fine mwana aende, mwana adzoka arwara. Dokita akati ndikadzokera futi kukliniki nemwana ndobva asvika kukliniki ndobva abayiwa injection. Rakabayiwa abayiwa kudaro tikangoita 2 days ndobva ati mabayo apora. But apa pangu pakuita sei pakurwadza patsapo. Ndikadzokera nemwana kuchipatara akaitwa matesti ese akaitwa vakati hapana chatiri kuita sei chatiri kuona. Ndikafamba madoctors kana 4 ndakafamba madoctors tichitaura nyaya yemwana but hapana chavakaona. Ndikaadmitwa paHarare hospital ini ndikagara muhospital 3 weeks ndirimo. Baba vandikavafona havana kuuya kuona mwana kuhospital. Vese hapana kauhamba dzavo kuona mwana tiri kuhospital. Kusvika ndabuda muchipatara nemwana ndikadzoka. Mwana anofamba akakotama. Kana akamira anomira zvandakaita izvi. Tikangoti takufamba anokotama kuita gombo kudai so. Akatanga kutadza kutaura. Akutaura zvisinganzwisisi kuti mwana ari kuti chii. Mwana anofanira kunge ari grade 6 asi haana kuenda kuchikoro gore rino rose. Akati akaregera gore rapera muna October. Kusvika nanhasi haana kuenda kuchikoro. Asi chinhu wandinondishamisa ndechekuti tikataura kuti baba yechionesani nyaya yemwana. Vanoti aiwa mukoma wangu ngaaende anoona kuti mwana akamira sei. Havana day 1 rakavata nemwana pamba java vakutokwanisa gore rokuti vambouya kuti vaswere nemwana havana kana 1 day. Saka ini ndinobva ndanetseka kuti saka munhu kana achishayiwa mwoyo kuti mwana ari kurwara zvakadai haasi kutaura haasi kufamba haasi kuenda kuchikoro tichaga ticha kuti aite papa haiti zvese. Saka zviri kureva kuti here munhu ari kuziva zvakaitika pamwana. Bhozi ndapedza chipatara ndakaenda kuZambia. Ndikadzoka kuZambia, Zambia ikati haina chirwere chairi kuona. Ndikadzoka ndikati toda tifambe nemwana tikauya nehanzvadzi yangu ishi. Ndikandiperekedze mwana aida kuberekwa ndikubereka. Ndiperekedze kuno kwaMutare tikauya kubasa kwavo tikatauya nemwana takuzokusiyai mwana uyu. Vakati aiwa pane kumwe kwandanzwa kubocha handei kubocha. Tikaenda kubocha kwekuya tikasvika mwana achitariswa nevacho vanoita zvekurapa ivava. Vakati mwana uyu pane zvinhu zvokumusha kwavo zviripo zvinoda kuti zvigadzira. Asi baba havanoziva zvavakaita mwana vanozviziva. Saka munofanira kudzoka baba kunoku futi. Ndakazodzokera futizve baba vaya vakati pane minamato yatoda kuita. Minamato yaitwa vakati munofanira kudzoka. Ndadzokera kuHarare hana kundipira mari yekudzoka kuti ndidzokere kubocha kwacho nekoko. Ndobva ndagara ndobva ndatanga kufambawo ndichitsvaga kuti mwana toita sei nemwana wake. Pese patinofamba vanonzi mwana baba vemwana afanira kunge vari panzvimbo tirapise mwana. Ndikavataurira vakafonera mukoma wavo kuti endai munorapisa mwana. Pane kwatakazomboenda futi navo mukoma wavo tese ivo vakambouya tibva taenda ipapo. Vakaudzwa kuti zvinhu ndezvemusha manizvi ndezvemumusha menyu izvizvi. But vaudzwa ndava havana action vakaita sei yakatora vanhu ivava. Ndobva vangonyara. Ndobva ndatsvaga umwe munhu futi akauya recent. Ndobva avaudza akati imimi baba imimi vaninga venyu pane 1 akaromba ari kushandisa mwana uyu. Asi zvinhu izvi zvoda baba vemwana varipi ngavauye paground titaure nyaya iperei.
but havauyi paground kuti nyaya ipere. Vakazouya manje last week vakauya last week imanje munhu wacho aifanira kuti adzoke asi akabatikana havazokwanisa kudzoka. Vakangorara takaramba imwe hatina kutaura anything. Takangomhoresana saizvozvo vachisvika kusvika mangwana kusvika vadzokera hatina chatakataura. Tamabvunza kuti pamba pakadii kana kuti chii. Ini ndikanyararawo ndikasiya zvakadaro kusvika vaita se vadzokera. Pane patakazongorobatsirwa pamwe mukoma wacho atoti hapamiri hazviti ndidzokere. Hatimbosvikai apo tibatsire Mwari. Ndobva tatoenda tikanobatsira Mwari. Ndobva vadzoka. Saka inini baba ndakaramba ndichiudza baba situation yemwana inomira zvakanaka. Baba vakati aiwa ngatiteverei kwaanogara. Ndobva takwira bhazi musi last week iyoyi tikauya kumba kwacho kuchingo takadhara kuti vana vanokuziva. Tisvika manebha akati mapesana navo hapana nguva mapesana. Ndobva tati it's okay. Ndobva tazofona baba akafona akati Mukwasha ndiri pamba pako uri kupi ndandayo nenhau yemwana titaura. Akati mai musina zvisina appointment. Maifanira kutanga mandiudza kuti muri kuuya. Saka ina handipo ndaenda kuMozambique. Asi vanhu vari pamba pacho varipo ende vanhu vari pamba pacho vaitofona kuti vanhu vaya varipo chichikwai vasiye vakagara vanopenga vanhu ava. Isusu nanababa takavata panze nevana isusu. Asi imba iripo ine 10 rooms pamba. Tikavata panze nemwana arugwara asingagoni kutaura. Tikati it's fine. Ndobva takazoudzwa kuti tiri kuuya kwamambo. Ndokuuya kwatakaita pano kuti tiripote kesi ino yepamambo pana. Alright. Makashata muchato. If I go. Yeah. Alright. Murume wacho bebe. Sunga ya. Order. Chapter 6. Yes, I forgot. Ndio hizi hapo. Kwa hiyo ringi ndio kumkazi kana ndio. Haya ndio mcheni. Mayaka pia kwa ndio. Onda alisi ndiye amuyemu. Kuni mzima yao makashata. Uyo kwa zote ndio bebe. Sunga. Ato na ringi. Makashata ke. Makashata Zitandiani. Yubetia. makachata here. Hatina kuchata. Kambokidza makachata here. Kwete. Right. Nyaya iri kambokidza. Whether makachata kana muchata. But still mosere ngenguru. Chekutanga ndechekuti 1 muchato wenyu 511 haibvumiri kuti uchate nomumwe mukadzi uyu muchato usati wadii ukachata nomumwe mukadzi uine muchato une mhosva inonzi bigamy handiti unoenda kujeri. Then kechipiri kana muine muchato muine mukadzi wenyu ane maruramiro ekusungisa mukadzi wamukudanana naye for adultery charges, because audanana nemukadzi wechii nemurume. Saka mai avo vakwanisa kusungisa mai for adultery charges. And asi idzo dzimwe mhosva idzo, asi nyaya iri hombe pairi ndeyekuti baba kana musadi mukadzi anzvo kuchishona gopuro ngariende, asi kuchirungu muchato gaunoita sei gaunoku as long as muchato uyu usina kuwa anzvo even imba yamutaura nayo kuchingwe 10 rooms Ndiye mukadzi. Waiwaka uri mumuchato. Ndinokubatsira kuti uzive kuti mukadzi nyangwe 10 rooms yakarara panze padzo andisika she's got a claim to that. She's your wife. Ndinokushanda zvese ndizvamaya. Saka uyu anditi yamapinda meso ndiyo inonzi civil partnership. Kudhara yaizi mapoto asi mazuva ekudzi civil partnership. Saka civil partnership zvayapo yakuita kutora civil partnership nemunhu anditi zvamufanira kuti nekuti muchi mukadzi wako futi anditi. Saka mukasiyana anditi
ane futi claim to property yamakaita muri mese nguva yamakagara mese. Saka chiziva kuti imba yawo inayo handiti vanhu vachatsapfurirana wairi mai varorara vari kunze asi ndiwane makiyeni. Izvo munoita pamwe misikazwa izvo vati misikazwa ichi yakashata inodhura ine jeri inodhura. Chandura kuti muzive pamwe pacho ndicho pamwe makanyembera maya handi asi dambudziko kwekoti manje haizokupi mukana wekuti aiwa ndandisikazivi. Ignorance is no defense. Taurai mai ava kana muchivada zviri pachena zvakanaka endai mugure muchato uyu. Magura muchato uyu then muzochata namai ava kana kuti muzoendera mberi nekudanana. Pasina izvozvo izvi zvamuri kuita zvese imozvo tiitese pamati. Saka kana musadi mukadzi gupuro nekuchekesa chinhu ichi asi machekesa nekugura chinhu ichi handiti mai vana vaina vemakore mangani ndiye musikana uyu ndiye anofamba akagonya makanda muona chipo samurufungeni yema ndiyepedze tichaenda kuwana tanoda tikuya ikuko tiuti nyaya yedu yekutanga gadzisai nyaya ichi imeri ngaite kriye kuti muri papi. Kana musadi itai zvinoitwa mai ava kuti muvhoni nelife yavo. Asi vana avo wese vandiri kuona vari below the age of 18 zvavari below the age of 18 iresponsibility yenyu baba yekuchengeta vana ivavo namai wacho kusvika vana ava vasvika the age of 18. Saka izvozvi mutemo zvaunotaura futi ndezvekuti kana mai nababa vakaramba kana paine ifamily property imba mai anogara pamba ipapo nevana kusvikira vana vasvika the age of 18 ndo kana vasina kwekudi kwekugara. Wachigara ipapo ndimi mune muchivachengeta. Ende izvozvi futi hamukwanisi kutengesa imba iyi as long as vana vari nemuchato varipo. Munozotengesa imba iyi marambana magura muchato vana vasvika 18 years. Tichese bamba. Saka chamunofanira kuita bamba ndechekuti izvozvi zvimai muchibva panapa ndokusorwa nyaya yenyu. Muchibva panapa moenda civil court munoclaima maintenance yekuti bamba wachengete wana ndochekutanga. Kwamuri kuroja ikoko panofanira kuita commitment yekuti abhadhare rent. Ndiye anobhadhara rent. Kana mati hamuchadi kuroja mada uya kugarawo paari pari free because imba ngeyenyu mese motuta moya kugarawo 10 rooms. Mapedza izvozvo maenda kumaintenance mobva maenda kosuwa uyu musungisa mobhadharwa madhautary charges. Tichezati uyu mamakatoroorera achinofutai makaroora here tichiri kudanana muri kudanana saka kana mukudanana saka muri kudanana ukuya neberai asi chakuepo makaroorwa here hamsati mune ramenya mwaena mune mwana. Saka chivindi chenyu chekuya mudare munomukumbira mudare muri girlfriend musiri mukadzi wake chii. Saka mawaya komira masana isamonera uya auya masana pamusoro ichanga right ndi pamusoro imambomba tauraiti pamusoro imakurukota idari inini hongu mukadzi uyu
mukadzi wangu wemuchana watakachata Gilbert Chiramba, ndonzi Gilbert Chiramba. Takachata tese musi wa17 April 2005. Ndobva tafamba nerwendo rwekudanana tikagadzira maprojects ekuti tiraramise mhuri yedu. Handiti ndobva taita mwana wedu wekutanga uyu ane she's 20 years old, that one. Tikafamba secondary akadzidza paRuya form 1 to form 4, Hanke Mission indiri Musavada form 1 to 5 and 6. Hongu takakudzwa nababa vedu muchivanhu nechikristu. Inini ndikasarudza kuva mukristu, mukoma wangu nevamwe vakasarudza kuva muchivanhu. Handiti tafamba kudero, mwana wedu uyu ndoda kungoikata short. Mwana uyu paakatanga kurwara akaenda kutrip. Hongu for sure vanga vasingadi kuti aende kutrip, but inini ndiri close nemwana. Akaramba achindifonera achinsista, data handisati ndamboenda kana kutrip. Ndikagwadziwa mwoyo. Ndakavapa she's the last student. Akabhadhara trip fee. Ndobva ndikatotaura nawo kuti kumatripi zvakunoita nekuziva mwana anoda kuperekedzwa, pavanodzoka mwana anoda kudi kutorwa. There are some things zvinogona kunge zvaitika kumatripi. Handiti as if ndine chandoziva, but feeling ndobva and avana pakuinda akangoinda, pakudzoka because tobhadharira mwana transport inouya ichimutora pamba ichimuindisa kuchikoro nekumutora kubva kuchikoro ichimudzosa. Pakuinda akangotakurwa netransport akainda, pakudzoka the same car iyoyo ndio yakamutora kubva kupi pabhasi. But ndatotaura nawo kuti and tanga tiri mugroup ranga rakagadzirwa rainzi Karibato. Indai mugamuchira mwana vati vava pamapinga. Ndichaenda ndiye to. Ndochizobvunza mwana hoyo wauya. Ko maenda kunotora mwana auya asvika. Kochi hapana. Ndoba just 1 week down the line mwana ndobva atanga kurwara. Ndobva inini nechitendero changu all right personally. Ndobva tati ngatimuindise kupi kuchipatara. Tikaramba tichimuindisa kupi kuchipatara. And hakuna kana akandibetsera. From there, ndini ndaiva pamarino. Hakuna kana send kana any reburi rine rakabva from anyone pakurapisa mwana. Right, zvadero muna December 2020. Inini pandinoda bambo, pandinoda inini ndipesa mwana Tibosa monisha. Ragiri beti. Kurapisa mwana wake nekubata tezvara yanga. Saka isusu handiti hatinyanyi kuda kudhivheta, hatinyanyi kuda kumuva away kubva nyaya dzirichitoita kubata zvinhu zvisinei nesu. Yes. Saka isusu ishu iri pechii pamwana natezvara. Toda tizive kuti tezvara uyanga hwamakabata tezvara, makabata tezvara uyanga upi. Alright. Pamusoro wechangani. Pakuramba kurapisa mwana ndobva ndanga ndichiexplain. Ndochitaurira musi wa2 December ndakavapa $2,000 kuti ngatitei matest ose pamwana. Tikaita matest ese akaita negative. Handiti mai vacho handina mai vacho. And ndakatovati kwirai, kwanzi mwana ari kunetsa kufamba, ndikavati kwirai InDrive. Vakakwira InDrive. Handiti tanga tauya kuzotenga zvimwe zvinhu zvandanga ndatenga nawo nevanhu kumaini. Inini kumaini ndino sponsor. Handiti vadero ndobva vauya January, February, March. Wonditi mari yapera, ndikati yapera nei? Kukanzi matest, ndikati alright matest amakaita ndeapi achita mari? Handina kuwana minduru. Handiti April vana vachingovhara, mwananga asingaendi kuchikoro, ndobva vaenda kuGokwe. Kukanzi kune musangano
wechechi imwe hamenopostori. Tikati ina handina hangu problem, endai. Mwana uyu anga ane vhudzi ranga rakakura kudai. Ndobva chinhu chekutanga vachiti akuda kunogerwa, akati fonerai dhedhi vangu, handidi kugerwa vhudzi because of the passion neukama huri pakati pemwana nababa vake. Ndobva ndini ndakatomukumbira ndikati, mai, nokuti ndomudedza kuti mai nemhaka yekuti ndakamupasitara mai vangu, mai gegwai, hazvina kana dambudziko romera, handizi. Ndobva agerwa, ndobva vaita zvavakaita wiki yose, handizivi, havana kundipa feedback. Vakagara another 2 weeks vari ikoko, 2 weeks vari kugokwe. Vakatanga kundifonera, toda kumboenda kwakati, kune n'anga yakati, toda mari, ndotuma paiko cash. Toda kuenda kwakati, ndotuma mari. Hapana pavakati vanoda mari pandisina kuvapa mari, vachinda. Vabvako isusu musi wa1 May tanga tine chirongwa chekungoisa matombstone pamakuva ebrother yangu nehanzvadzi dzangu. Ndobva ndati mai vati vazukuru vangu vose ngavauye. Vakati ini vamwana vangu havaindiko mai. Ndobva ndati no problem, but makuseni taita procession yose tapedza manheru kuma8 ndaona vanhu vasvika, but vati hatisi kuuya. Vasvika ndikati handina kana problem nazvo, hapana kana chakaipa. And isusu hamene kuti chichiwo chakatinonodza, but taida kutosimuka kuma4, but hamenewo zvakaitika tikatozorara. And chakatozoita kuti tirarepo ndeyekuti vanga vauya. Handiti mai vakademba vanga vasina kuona kumboona kuti muzukuru wavo ari kugwara kusvika pamhando iyoyo, but anga atova nealmost 8 months achigwara, achiti vana vangu havaindi kwangu inini kana kuhama dzangu. Tikati hapana dambudziko, mangwana isusu tiri kumukira, ndiri kudzokera kubasa. Ivo wakati tomukira todzokera kugokwe. Tikati handina dambudziko. Ndobva tamukira, ndobva tadzokera, ivo ndobva vadzoka kugokwe, ndobva vazodzoka. Vadzoka vakaenda kune mamwe mapostori. Ndobva ndadamwa kunzi uyai kumapostori. Vakaenda, in fact vakaenda nehanzvadzi yangu. Ndikati inini zvemapostori handizvizivi, asi kana iwewe uripo hanzvadzi yangu nemukomo wangu anova baba vangu ndo vasara vari baba, kana varipo handina dambudziko, because ndikuzonzi ndozonzi ndaita chinhu chandisingazozivi kuti mangwana chozondimukira chikusikepi, handizvikwanisi. Ndobva tichisvika takawana mwana wangu uyu mukuru nemuduku naivo varipo pamasowe, vachitoti tapedza pane munamato. Tikati munamato kanzi imimi chiitai. Ndikati aiwa, munamato wanamata kunzi kudii, uri wei, ende kana uchida kuti inini ndiparticipate kuti ndinofanira kudii, waiti gwinyisa ndasvika. Handiti kukatonzi itai mukoma wangu vakanditi mwana wamengu zvozonetsa, hazvigoni kuti titi ngatitsvakei pamwe. Ndobva tasumuka tose navo nemukoma wangu nehanzvadzi yangu tikaenda pamwe, hazvina kunobuda. Endi ndobva vakazotanga kutaura, ndakazonzwa yava mutauro kunzi inini ndiri kunzi ndine zvandoziva pakurwara kwemwana. Ndobva ndachiti kana ndakunzi ndine zvandoziva, Mwari ndiregererei, asi nemhaka kuti ndichenyure zita rangu nezita renyu Mwari wandotenda, ndokumbirawo ndinopinda. Hakuna n'anga, chero n'anga dzavainga vakutaura. And inini handina kana n'anga yandakainitiata kuti handei kun'anga yakati kana kuti ngatinotsvakai. Vaingozouya kwandiri vonditi taenda kun'anga yakati kwanzi. Umwe wavari kutaura iye asina kuzouya ndiwe kubhikita. Ndobva vakauya first time, ndobva vaita namukoma wangu, handiti ndobva ivo mukoma havana kundudza, vakangoti taita aivo. Ndobva vanditi kwanzi koda baba. Ndobva ndamufonera tikati saka muri kudiwi? Vakati after 7 days zikapfuura vakaenda kumeeting Sanyati. Ndobva ndati saka ari kuuya rini? Ndobva ndaramba ndakaramba ndichivafonera kuti ari kuuya rini. Paakazoti ari kuuya musi weMonday, ndo Monday vhiki yapera iyo. Ndobva ndatoti shift yangu yanga isati yapera. Ndobva ndatoti varume, ndokumbirawo musare makandibatira shift yangu, ndinongoenda nhasi Monday. Iye akati toita Monday, Tuesday ndenge ndadzoka. Monday yacho handina kuuya. Ndobva foni ndobva adzima n'anga ye. Mangwana makuseni takarara tichimutsvaga. Mangwana makuseni ndobva akazoti ndine kumwe kwandanga ndiri kunyaradzwa, saka vana baba vati vanoda kuti tione kuti zvatakaita zviri kugamuchirwa here. Ndikati hazvina dambudziko, asi but nini nguva unouya rini? Kanzi kana zvapera, yava indefinite, handichazivi kuti ndodei. Ndobva ivo vatonditi kune kumwe kwatakamboinda. Ndikati
kuti ndiprotecte zita rangu handii kuglenora. Ndobva taenda kuglenora, ndobva tasvika tose. Inini vakandizoda mun'anga, handisandambopinda mun'anga. Mun'anga foni dzodzimwa, dzonzigwi. Indobva ndatodzima sekutedze. But ivo vaingoti kunge vari mumba memuramu wavo vachibuda vodavira foni voda. Ndikati imi muri serious here kuti tiri mun'anga? Imimi mati tiri mun'anga, mune seriousness. Because ndoziva kuti chinhu chinonzi religion unofanira kunge wasvipira. Ndiri business lady, ndoita zvandendi mafoni ifoni yebusiness. Handiti business racho ikireshi yandakasiya ndavaitira ini. Handiti ndobva vatanga kuchiti kireshi iyi haisi yako, chakaitirwa nasisi vangu. Ndo chakandiburitsa ndikati rega ndinotanga changu ndotanga changu ndiri ndoga. Ndikasumuka mumba ndisina chunhu, ndine sleeping bag nehembe mbiri, ndikauya ndikagara muimbeza mumama mpanze kuchinaya. And weather yemuimbeza moiziva, tichifuga macardbox. Bandaiva navo mukavati ndivaite vauye pano, they can testify that. But ndochiti reason yaunotiti ndaramba kurapisa. Then muna musi wa 6 June ndobva zvanzi toda kumwana kuti aende kuna neurologist vanonzi Dr. Mushawarima. Ndobva ndatovafonera ini nekuziva kuti mari dzangu pandinotuma tozonetsana. And chimwe chinonyanya kutinetsa pakati pedu imari. Ndobva ndachiti ndipei nhamba dzaDr. Mushawarima nditaure navo. Ndobva ndataura navo. Dr. Mushawarima ukandipa 120 consultation fee. Ndobva ndaisa iko cash straight kuna Dr. Mushawarima. Dr. Mushawarima ndobva vaita zvavakaita, ndobva vaona mwana, ndobva vakonzauta mwana. Vapedza kukonzauta mwana ndobva vatipa recommendation anoda kuona psychologist, speech therapist na physiologist. Handiti vose ndobva vaita chipitipiti pamwana. Tikaita phone call musi wa 27 June navo vari 3 conference calling 3-4 inini nemadoctors iwayo vose vakarekomenda zvavakarekomenda kuti mwana zvakadai medical. Inini ndisekutenda kwangu ndikazvitenda. Handiti but nemhaka yekuti ava vati vanoda chimwe zvechivanhu ndikati no, endai kupi kwamoda. Saka kuinda kuchivanhu kutoti ivo ndidzime pfungwa yavo yavanayo yekuti ndine zvandakaita. Kana ndichinobatwa and pose kwatakaenda hapana pandakabatwa changamira kana kunzi ndine chekuita pose. And patakapedzisira kutoenda pandakaenda musi weTuesday iyoyo pakatonzi naiwe vanenge aiva muchemberi akatoti naiwe haugoni kupoteredza musha, so musha wako zvawakashama. Ndikati nai mukoma zvorevei. Saka ndochinzi chii chandakabata. Mukoma wochindiexplainera avo vaibuda. Handiti vochindiexplainera ndochiti kanza hauna chaunoziva. Ndobva zvatonzi dai ndanga ndine rushambo ndakurushapura nokuti hauzivi. Handiti saka pandiri kunzi ndakaramba kurapisa mwana ndepapi changamira. Kunorapisa mwana kuclinic kumadoctors ndinoenda uku ndakakompromise. Ndikati handii kuti ndidzime pfungwa yamunayo ndikaenda and ndoenda. Then pasecond bora sumukai mai makapi here 2000 akandipa 2000 makapi akandipa ikashanda zvayanga fana kushanda. aita matest emwana tikabhadharisa mamaneti ndati yakashanda here zvayafana kushanda. yakashanda izvozvo nezvimwewo. ehe zvakanaka. Uyu pamakaenda kwese pamakaenda kunanga kwakabatwa here ainzi baba vemwana ngavauye patsva. kuzi baba vemwana ngauye panzvimbo zvive kuti nemhosva. Kwamakamboenda aripo pacho pamaibuda imi muchifona-fona akabatwa ndiani vakazii. patakapedzera pakauya apapo takasvika zvikanzi zvinhu zviri musha menyu zviripo zvida kugadzirwa musha menyu. Izwai zvakasiyana kuti musha menyu nekuti murume wenyu. Uyu handiye musha. Uyu handiye musha murume. Ndikura kwakauya then ava vakambouya patakaona nabamukuru ava varipo. Handiti vakati zviri kuda baba vemwana ini muri mukoma. Handiti asi baba vemwana ngavauve panzvimbo tikwanise kurapa mwana. Izwai Ukanya wakanzi wakafa harapwe. ndambo kutaura chinhu. Handizii nangazvacho. Izwai
nyaya yenyika paiye musaakuzane musina proof Amuna ni baba wadzeke kana kufungirana kana kushandisa dzimwe nzira dzekuti baba wadzoke kumba. No, tikuti tikatotesa nyaya yekuti mwana ada kurapwa katese tunoti nyaya yekuti mwana arapwa effort yamboiswa pekuti mwana arapwe is it satisfactory? Inofadza munhu wese zveshuwa munhu arikuisa effort. Saka kubva pane zvataurwa tikuona kuti pane panye baba mina ndikuti ndibva pane zvataurwa kuti baba tisinhu ari kuita chii asi nyaya yavo pandiri kuona inini munoziva chinonzi ostensible reason. Munoziva chinonzi ostensible reason chirungu. Ostensible reason ka reason kaunopa kekuda kuti zvauri kudaiwo zvidetserane zvizike. Saka we are using issue yekuti ari kuramba kurapisa mwana so that isu titeerere. But in actual fact nyaya yenyu chaicho haisiri yekurapisa mwana, nyaya yenyu iri kumarriage. Kuti muda kugadzirisa chii marriage yenyu. Asi mwana wavadini wavarwara muhamati no ngatichishandise mwana kuti kurwara kwemwana kugadzirisa marriage. Uvichiti kuti no kana iri kugadzirisa marriage ngaimire iri chii iri yega yemarriage yodi yogadzirisa. Kana totora nezvemwana because isusu patinomerera mukangotora nenyaya yekuti mwana ari kunegiri kwesi tobva tatomerera isu tobva tatomerera zvokuti kana tokubvisisa bhutsu nenyaya dzevana tobva tatokubvisisa bhutsu kana wangotamba nevana. But apa tiri kuona tabva tateerera tikuona kuti aiwa yes panozoita hako apa neapa asi effort iri kuita sei iri kuiswa ende imi muri kubvuma zveshuwa because it's not easy kuti munhu abudise mabhuru 20 kuti 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 wozi mai oi ende yamorapise chii mwana then mouya moti munhu asi kuarapisa mwana to me something is not right. Akambora ndizvo kuti chandiri kudai ninga toda chii toda chokwadi chaicho chamuda kuti kubatsirei tisabatanidze nyaya sabatanidze chii nyaya. Asi ini ndakatarisa chekutanga muchato uyu ndio issue number 1 ende iyo ibambo you cannot run away from this. Iyi chamukwanisa kuzvitiza chigadzirisei bambo odewo zvinhu zvakachigadzisai chichakuisai kujeri chimwe chinokuisai kujeri. Saka inini chandikupai advice yekuti bambo kana musati nezvamai avo budirai mai avo chii pachena. Mabudira mai avo pachena moita zviri supposed to be done kuti imimi muite muvhoni nechii nelife yenyu uyu mai woitawo muvhoni nechii nelife yenyu. Kana mafunga kuti muruda chii muruda zvebarika bambo uyu muchato haubvumiri chii barika chiitai zvinoita kuti mubvumidzwe sei kuchabarika because handiko kuti kana 7th day inovhumidza barika haivhumidzi. Saka sei mune barika chitendero chenjiri che7th day. Pamusoro yechangamiro ndofunga ndichibuda mumba ndo chimwe chechinhu chatakatanga kutaura kuti nini ndaakubuda izwai bambo hongu mira izwai sacharamba izwai bambo Gidza chiramba. Yes. Bambo Gidza akati nopedza nguva ndataura nechokwadi ati kuti nini ndakubuda hazvive kuti handichakuuzwanaiwa kuti ndakubuda hazvive kuti handichakudi aizo kurara mukanonzi kabhegi nekufuka masaki is part of the game in the mining industry. Of course. In the mining industry is part of the game. It's very normal. Saka mukandipa reason yekuti mimi ndakazokati box saka maida kusvika madobi kugara ndiani aikuziva indiani nobi watu edwa ndiani asi izvo zvandaona from sleeping under macard box to sleeping in a mansion yama kutokwanisa kuti mukadzi wa mune mwana naye mutomubvarirawo kunze because it's yours.
munokwanisa kuita zvomunoti zvamuona naye zvokuti ndeyani ndeyenyu andizvo. Asi tiri kuti so Bambogidza, in the process of doing this zvinorwadza getting 0 for effort. Munoziva zvinozoto. It's very unfortunate, maybe ndakaenda kwaTsambe mandiri dati zvinorwadza getting 0 for effort. Munoziva munhu anoita 6 months sleepless nights achisama kumumvura achidi ari kuerenga, asi come exam time, come results auya ndi andisi. Saka munhu akataka kuzofunga kuti omana ndaisama kumumvura ndaisanara ndaidi asi chabuda padii zvakafanana nezvandokutaura pano kuti makarara makari box andisi mukaita sei andisi kusvikira matenga stand mawakachi imba yenyu only to be told because of one single move kuzi imba yamawababambo yese yenyu. Inyangwe mukati yenyu haisi yenyu anditi ngeye mukadzi womugara naye ngeyani tuturoja mutenduruzi aiwa imba isitori under construction. But imi mwaenda korenda mberi under construction sponsor aiwa chiripo changamirika ndechekuti chero ndokupai izvozvi chero mukada kusamona anoenda kwaDC kuti imba ndeyani munotoona haisi. But inini chodo ndibvadzaka ndechekuti zvese izvi ndochivabvunza kuti iwe kana une chaunoda kuti tiumbeka uri kuputsa nekuti zviri kuuya nemakuhwa zvoda kuti tigare pasi toonesana, but hausi kutoda, uri kutoramba uchimwirira mumakuhwa kupfuura kuda kuwisisa. Saka ndochiti saka woda kushandisa ndini, saka kuti ndirambe ndiri pauri zvodondinetsa handiti. Endi ochinzi uyu ochinzi ndogara naye, uyu handigari naye, anogara kwake kwaanogara, indogara kwangu. Endi musi wavanoti ndakabata tezvara uyanga vakauya, ndanga ndabvako musi weTuesday, tezvara vanga vari kukuHarare handiti. Endi tanga takasununguka ndabatisa shift handiti right, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday ndaenda kuchechi makuseni ndototi senguva dzinoidzi ndakuenda kupi ku4 Roads kwekwe ndo kwandaenda handina chifambiso and vasvika kuma12 handiti sezvavari ndakavafonera ndinawo marecordings acho, vakazondifonera kuma5 ndachisvika ku4 Roads kuye kumusoro kweMuzungu kukanzi tiri pamba, ndikati komadii kufona handina kuti ndakati komadii kufona muchibva kwaHarare ndakumirira ndo zvoga zvandakataura ndo mhosva yangu yekunzi wakabata tezvara yangu. Ndikaenda kubvunze mubvunzo wamusadi bamwe mai ava muchikuwada here ava takapedzerana auzoda kubvunza kwete ndati mai ava muchiri kuwada here kwete nyaya yapera akarambana akazike kutanga kuzvitaura izwa izvo baba kana ndobvunzo ndanchida mai pamba wakakutaura here kuti hauchamudira hauna kutaura. Saka bamwe chiendai muite process inoitwa kana musadi chii. Kana mazoita izvozvo mapedza, then you become a free man. And saka chiripo izvozvo handiti endai munoatende mumaproblems autowanani namai avo. Mwana kurapiswa kwake hakuna basa nekuti azi baba namai vachiri wese. Kurapiswa kwemwana is one of your many duties. Kuti in as much as uda kuchengetedza mukadzi wako uyu, uda kuchengeta iwewe, asi kusaidi uko unofanira kuchimuchengeta futi mukadzi uyu newana, because she's looking after your kids, because mwana uyu is under the age of 18. Saka unofanira kuchengeta. Saka une maresponsibilities matatu ekuchengeta girlfriend yako, ekuchengeta iwewe, nekuchengeta mhuri yako. ndiri kuzviita chaizvo. Saka avo vachaenda kukoti mai endai kukoti imeni moenda usiku kukoti monoita nyaya yemaintenance, then moenda futi kumapurisa
munoripota nyaya yenyu yeadhautari against musikana. Then bambo imimi chiitai procedure yekuti chinhu chiite sei chikuru kana musisadi chiito musisadanani. Then moenda kuna natezvara moita zvinoitwa kuti vanatezvara vadii wazive kuti hamusiri chii hamusiri nese. Because handishamisiki nazvo, because mazuva akataura natezvara pachaja iri kuti pasamona wakabata tezvara kuyanga. Impression inatezvara ndeyekuti chii? Ndeyekuti iwe nemukadzi wako muchiri mese. Ndosaka azviti ani tezvara. Anaona nyaya kuti tezvara watokomana nokwamba wangu wanibata chii kuyanga, because hausati wamutaurira kuti nemwana wenyu. Saka iwe ita zvinofanira sei zvinofanira kuitwa. Tezvara wadii waziwe mopedzerana vanofamba zvakadii. In as much as iwe uri kudawo mukadzi zvimwe chete nemukadzi anodawo futi chii murume. Asi tsamba iyi inomusungirira kuti asaite chii murume. Asi iwe uri kuhanda hako nekungwara unokwanisa kutata nawo wakadzi. Asi pane wese wakutata nawo akabatwa iwani ndiye uyu. Saka ndiye achabhadharira chii wani. Kana uine one, lucky you. But kana uri one of the 6, tough luck. Saka ndo ndichi kuti pamwana mukuti muchibva pano nhasi nemwana mukuti ndachikumbirawo mambo pamwana pane madhoktors ari kushanda naye. Ndofunga indakatombovati mari izvezvi iri kumbondinetsa. Kuna speech therapist ari kushanda naye, physiotherapist, vose vari kushanda naye, zvekuti izvozvi chero ndikavafonera tikaisa paconference calling vose vari wage for inini vanokuudzai. And ndo chimwe chezvinhu chekuti recommendation yavo yakatoti zvimwe zvose zviri negative imbomirai kuitira kuti mwana ambodii yes. Paruta therapist na physician na nini, what is the cause of the ailment? Cause of the ailment vari kuti iwo inenge depression, right? Mwana uyo moza unonzi she's my soulmate, the daughter and father 13 years from onset achitanga apana. I was always close to mwana pese pavari kutaura that don't ndiri kutaura. That's why I'm trying to explain the cause of that. Saka tikutaurira African therapy. What I say, African therapy baba. Mwana uyu handiti mati you are so close. So what does your absence mean to her? What's the meaning of your absence from her? Absence it's a chronic ailment yekuti haiperi. Kubwadziwa kwemhando yepamusoro kudiwa pamwana uyu kusvikira pamwana uyu handiti kuti mwana auya iwe apa mwana anorapika pamusoro ichandam. A good example ndichisatsimbira zvamuri kutotaura kati ndisipo ini ainetsa madoctors ndobva taita video call. Madoctors aripo vozi vanoenda naye murumu. Madoctors aripo inini apa iya we talked after the session vakati this was the most successful session, but challenge iri kuitika ndeyekuti mai vari kutirai kubvisa mwana. Izvai bambo tati bambo handiti imimi kwatabvunza panapo mati murugara mega handiti murugara mega handiti amufugara nemunhu handiti
why can't you take mwana uyu nevamwe wacho achichengetwa nemu20 year old muchigara nawo wana wenyu for 6 months timbonoti hosha pandogara times changamira handidi kuti ndikuvanzire because iyoyo pfungwa iyoyo ndakamboifunga but pandinonyanya kugarira ndepapenalonga paya pakaiswa bhawo and pasuboffice paya ndo pandinonyanya tikuti baba for the sake of your kid for the sake of your kid toda kuti tione kuti chinichi dambudziko chairo chairo riri papi andika you can change because mata pasi penyu saka chitokutarisa kubva pasiri penyu chii hapana dambudziko saka imimi you looking for a suitable environment yekuti mumbotore mwana for some time, even for a start. You can take it during the holiday and momboita holiday nechi nemwana muchita sei muchitarisa kuti muone kuti zvino here zvine chirevo here kuti hazvidi hazvina. Then mukatoona zviri kushanda, then it means kuti bambo ndi mushonga wemwana. Saka garaini mkwiri handizobambo. Saka izwai bambo hapamboda dambudziko baba ramuti dambudziko rangu hapana ba izwai bambo. Imi mati muchitanga mati uyo mwana uyo munomuti mhai munomuti mhai sei muti mhai mati munomuti mhai nekuti makamupa zita ramai wenyu. Saka mwana uyo mweya wamutakura mweya wamai wenyu. Saka imi kana mutaura naye muri kuona kamwana kenyu asi aiwa ndi mai wenyu uyo ndo saka zvizi arikona. Saka ururamba kuchengeta here mwana wangu kuchengeta mai wako. Tikuti some of these things bambuka ndo saka zvizi mazita achii anozichii mazita evakuru anodini dembo akaverenga akaimba chiri chii mazita evakuru ngaite sei ngaarembekezi. Andida imi ndi mutu aramega because you never know attachment iri kune stain chimbori chii. Mwana wenga aranzi minora kusapashi anazirambe asi kuti anangoti mai asi anasitara sei makambozvibvunza kuti akamirai mai makambobvunza here babawo kuti sei mwana kuti sei baba achiti mwana sei baba achiti mwana wake mhai. No. That's a very sensitive thing. Chekuti imimi atikambona mafurika ndosati kuti inyi munokwanisa musingazivi the link but patoni imwe link yakasimba yamusingazivi. And the reason why muti kwese kwamuri kufamba kuzi baba wacho ngawe ari chii aripo baba ngawe aripo asi hapana chakashata chamambotaura chamanzi mimi makataurwa kwamakafamba kuti baba wacho ane chakakaromba katakaroyamba paripo here pamakataurwa baba wacho akaroya mwana kuti akaromba ndipindure ndaifamba nawo atikambona baba wemwana ndakafamba nawo mukuru ndonzvo riri pasi pamusoro imakorokota pamusoro imambo ndoti nomisa chiramba ndibva nyika yachivi donzvo riri apa tese tiri kudzungaira tichinetsana kana upa ndeyemwana wako inova yadonisumudza kuti ndisvikira nhasi. Inini samambo ndachikumbirawo kwamuri kuti dei mai ndikumbirawo madzitezvara angu aende nyika yachivi unondisungirawo nzinza rikwani rinoterekwa chiramba. Mwana uyu asumudza mhepo dzakawanda dzine chekuita kuti dzinza risunungurwe, asi nhasi vana ivava vanoramba vachinetsana. Iye vakaenda vakasungisa nzinza iroro mushapa uchaungana uchiringidza mwana uyu. Pane zvikuru zvichaitika munyika yachivi. Ndo chikumbiro changu chandandavinga muno asati ambosvika pachii ndosaka ndakumbira zvangu ndichiti dei mangondisumudzira wani ndisumira havana kamuchiti kusvika kunodai dzinza redu iguru. Handima ndinzwisa mambo zvariri guru rinoda shumiro, asi ndiye ratidzwa mukuru atumwa kumberi kunda kuuya kuhonunura nzinza. Mandiwisisa yashona manje mandiwisisa ndosaka ndaiti kuti
wakura vari kuti mwana uyu wana ava noti ega wana ava ngavauye kumusha kwani kumusha kwavo uku kune aiwa kutori nechikaranga chakakura because zviri pamwana uyu chinhu chedzinza chida kuti chibude chitaure pachatouya mwana wachatoungana havandisungisirewo nzinza ndosaka ndati ngavandisungisirewo nzinza kuna mambo kari chii rasungwa kuti vasumudzwa vese vakaisa musoro pamwe pane chikuru ndofunga kana imwe mambo mune makorokota enyu amunotuma kuti endai nemhuri iyi ndoda kuona chiedza chichidzoka nemhinduro ichidzoka inini zvisingandinetsi mambo usaudza kutaura zvisingandinetsi chiwi mambo chiwi murambo anisi anga munoziva kuti chiwi mwana wamutasa munoziva here munoziva here kuti mambo chiwi mwana wamutasa chiwi bere chihota chiri muhanzu nhema yevona nhema yakuuko nhema yashumba yewe wese vanhu vamutasa vese sekuru wavo ndimhepo murudzwa ndimhepo muning'ina wani wagoera nyika muning'ina wanyamandoto muning'ina wanyarumwe wana wanyamubvambiri mazwa bambo saka kana mutora pandakagadzwa inini pandakagadzwa kuti ndite mambo inini pachikaranga chedu cheusiku chemubinga guru chiri muhanzu anga ari pano bere anga ari pano nhema anga ari pano muruza saka tine wana wamutasa wari kumasvingo 5 mapanzure mwana wamutasa saka ndosandoti kana munotaura nenyaya yechiwi ifone call tobva tatogadzirisa nyaya yetodii nyaya yetu aidora ndandakumbira kuwe maita already sorry changamuka ndinoda kuti mwana atanga kurwara kubva gori rapera vakutove gori kana vanhu vaizviziva kuti procedure inofanira kudai vaifanira kukasika kununura mwana ende kuchikoro sezvekuita vamwe vana izvo takutaura ndizvi tati isusu process yanyuro haichadii haistokwi iyoyo euro yachoka euro wacho nafizonani havana senti zvavafabhadhara inobhadharwa mari nehama dzavo everybadhara 180 periki nemasesheni evanhu 3 vanoita kubva last term yose munonaka maizvamuta muri kuti here baba havasi kubhadhara havana mari yakubhadhara imwana yefizio yeskichi neyatherapist anobhadhara ndiani tinobhadharwa nasisi vangu inini 180 periki taure ndeyekuti ndakatovaudza kuti ike zvino zvinhu zvangu zvakamuoma pfungwa ende ndikakomuniketa handina chandisina kuvakomuniketera itai but tobatana mberi kana mati tirambe tichifamba ende hatina kana mboita dambudziko ndezvaunyoro huno hwavaita vakuto itemi yose yapera yakabhadhara ndezvamuna July zvakanzi akaotange kuona 27 June taita tinozoti kana vanhu vasadanani wanoposhekana madhaka toziva izvi wanoposhekana madhaka saka tiri isusu haisiyo time yacho kuposhekana chii madhaka for the sake of the kid ngatimboite zvokuti muzare uyo aite sei asununguke zvinhu zvake zviite chii adzokewo kuchikoro kuenda vamwe aite zvese zviri apa saka ndosaka tikuti hatina chatikusiya chinokwanisa kuita chire let's do everything chinozi tiita tiwane result and end of the day what we want ipositive chii result yekuti mwana uyu ararame chii enomoa saka yes Amari pana nyuro. Diagnosis depression. Saka ni vakuita chika. I know for depression that iyi explanation yake ndegeni kubatsirewo musati mapamiro munozokwanisa kushandiswa kuti sei uyo aenda kwesirire dare rineri bambo rine vanhu vese rine wehealth
rine maloya, rine masoja, rine mainjiniya, rine maaccounting, mune wese rine maminija, rine wese. Saka mukabvunza mubvunzo wenyu ka aripo atori nefield iyo. Ndosaka mubvunza muri kuyanako uyarako haasweri munomba atogara UK atoya atori kusession yake inga izvi ndosaka ari kubvunza because ndo kwake chibvunza naye ndosaka ndosaka ari kubvunza kuti kana nyuro akatodiagoniza kuti ichi idepression, saka iye ari kubatsira nechii handikaona. Ndosaka ari kuda kubatsirai kuti muzwisise kuti zvinofamba sei. Saka iye explanation yake yakati chakamira kutaura inini taikungabvisa kutaura changamiro makuenda pamberi changamiro kwanzi kune zvese nemapenzi tirimo. Can you explain to him? All right. Explain to him, yes. Dr. Bakati Susuna. Akati Dr. ndi neuro doctor. Yes, Dr. Mshawarima. Okay. Yes. Vakatoti mwana wenyu is very intelligent. Saka pane kapfungwa kari super active mahari. Ndo ikakuke kuti pane drug rakatinyorera rekuti riite mental relapse. Inonzi chiro. Unfortunately ndakuda kunotenga mai vakaramba neprescription yacho Saka hamuna kutotenga. vakazonotenga zvandisipa because ndanga ndatoti rotsvakwa kuSouth Africa ratonzi ngari prescription mai vakaramba. Saka aderoka ndobva drug iroro hanzi romuita kuti apote achikangamwa zvimwe zvinhu zvaanenge adi zvaari hyper to. Then from there pfungwa dzake dzoita rejuvenate in a normal system. Handiti ndosaka achiti because paanenge achifamba because pfungwa dzake dzakaregister kuti izvozvi zvachadzakarejista ndezvekuti kana ndofamba ndofanira kufamba ndakakotama. Saka drug iroro rinomusapresa kuti akangamwe kuti kana ndofamba ndofanira kufamba because chajairika mupfungwa ndechekuti ndakujairira kufamba ndakadii. Saka I don't know how far true it is. Because no explanation. I don't know. Depression is a diagnosis and this is ine marapiro. Saka ndikuona paina neuro. Panga paina inga further explanation, but it's okay. Therefore, God made psychiatrist akati depression. Psychiatrist takatopiwa is a recommendation kuti anoda psychiatrist, anoda physiotherapist na speech therapist. Is a recommendation from a neurosurgeon. Saka ari kuona psychiatrist. Is part of the team. Diagnosis at 13 depression. I don't. It's very, very rare. But anyway, zvingangoda second opinion sometimes. Moenda kuna psychiatrist. Dzimwe nguva. Zvingangokubatsira. Because it's really very rare kuti mwananzi aiwa it's very rare for us to work with depression at the age of 13. Zvinoitika, but it's very, very rare. Andoti kana anzi ane depression, ari pamishonga yedepression, zvakanaka kungotsvaka second opinion. Chete. Pana nyuro pakubhenda apa ndonzwisisa. Alright. Doctor, iyi rakangoti it's one of drug iroro rakangoti kuti it becomes a long process yekuti anenge apa ma-antidepressants apo. It's just that. Like at least out of these thoughts, more parts running over advice. That's all what. Is you think we Ramanai, Ramusana Grandi, Sana Grandi, chichayo zviri pamutemo wanatezvara ngavazive anzvi chiwano ngachiitwe kuhaikotu ngavazive futi kuti muchato hausipo
wokanzurwa zviri pai zviri pamutemo. Kana wakanzuriwa, imi bambo moenda mberi neupenyu hwenyu, mai woenda mberi nechii. Asi for now mai hawachamboramba wari munhomwe dzenyu bambo kunguva yakati rebei, because vana vari below the age of 18 wakawanda irresponsibility yanhu. Asi futi tiri the other side, zvidzinza hatizvidii, hatizvirasi. Tiri kuti kana paine need yekuti timbosvike kumba kwacho ngatidii, ngatisvike, because what we want at the end of the day kuti mwana aita sei, mwana apora arive enormal. Handizve but izvozvizvika nekuti tezvara mamusina wamutaurira kuti hamusiri tezvara, wakashushikana, hamunofanira kumutengera ukoko kurakidza kuti makamushaishira. Handizvere baba. Saka sekuru chimboka imchigare pasi ndataura pasekuru. Sekuru yes, wasungaise kutaura pamusoro mama. yes, Natenda zvikuru Gilbert Kwashoma, Walter Wayne. Mukwashoma ba 2005 skurezi ndakamira pano. Ndakamurodza ndikamuchatisa semwana akanga ari mwana wechechi. Ndakangomuchajawo akauya achichema ndoda kuchata. Ndakamuchaja peanut, asi pane zvaakaunza achida kuchaja, ndikati pane zvaunza izvo ndiri kuchatisa nerudo rwokuratidza kuti tiri vanhu vechechi. So mari yandakamuchatisa ndopai 130 ima pamari yake yandamuchaja. Saka from there, gore ra 2023, ndakamufonera ndikati kokosha makore ari kuramba achienda, kowadi kumbosvikawo kuno ukambopedzisoti musizani wako. Ndobva ndipindura kati ima mushure munondirevera mari. Saka anondirevera mari, anokurevera mari ndiani? Zvikanzi munyanya. Ndobva ndaenda kumunyanya, ndobva ndamuudza ndikati chifona kuna Chiramba, tezvara wakuda musidzani wako, tarisa kubva 2005 kusvika zvino nearly 20 years usina kudzoka. Saka ada kuzoroora here nemari dzevana vake vaakabereka, kuti vakwasha wake vanenge vanezenge vaona mwana wake ndo vanozotora mari. So akapindura kuna zvikanzi handina mari. Nyaya yakaya kwandiri, ndikati tirega timufonere. Ndotirai kufona, ndakaona ndakablokera. Iwe chifona munyaya yablokera, ndokuzvigarira. Saka this time last week mwana uya andifonera kuti muzukuru ari kuendera mberi, hapana chiri kumbofamba. Ndikati no, tirega utakuzwa sekuru. Ndobva ndauya. Ndazwa kuti nyaya yedu iri pachii paroora kuti wakusvika pekuramba mwana asina upedza roora. But still roora renyu riri mumabhondi here. Kana riri kumabhondi kuratidza kuti haacharori here, nokuda kuti Ndiri kana roora renyu riri mumabhondi handiti riisei mumaziki kana muma-US. Mombe hazina basa, munoisa current value. Kana mombe dzenyu ichiita $400 kana dziri 6 i600 times 4, 2,400 US. So apa manje iyi manje zvafanira kuti apa makati rusambo handiti makati rusambo 4.5 million. Ndobva bhadhara 1.4 million.
balance 3.1 million. And saka ndikati izvozvi 3.1 million kumabhondi izvo zvine ma-US mari. Alright, calculate. Tongoti akawina. Tongoti akawina. Asi mombe dzangu. Izwai musaite chini apa tezvara. Tati tezvara zvakudoti muite apa. Chinjai currency iri pachini. Iri pamari dziri apa dzakanyorwa nechii? Nemari dzisisapply izvozvo. Saka ivi uchisai ari mazigi ari kushanda izvozvi kana kuti ma-US dollar kuti rusambo rwedu handiti munokwanisa kuti 1.4 over 1.4 handiti over 4.5 times 100 handiti apa kuda kuona chii percentage yemari yakabhadhara handiti. Saka imi vamwe vachiti right rusambo rwenyu kana ruri chii kana ruri currently 85,000 makuti kana iri 40% makuti 40% of chii of 5,000 muhamati iyo yamune maiona muhamati 5,000 minus chii percentage yaya handiti muhamashona kuti balance yake yasara ichii i$3,500 US dollars. Yeah, but it going to bank. Yes. Kana bank rate that day. The rate on that particular day. The US to invest how to move money. But to me now, izvo besides kureba zvino kudisadvantage hai because bank rate ne black market rate zvasiyana. Mukaita raki munokwanisa kumasvika mumavhimasi wacho iwo zigi neuyu inozi bond ne-US zvazviri 1 to 1. Saka mune makuya 1.4 million. Saka ndosati iri easier and faster ndeyekuti shandisai chii percentage yekuti akabhadhara 1.4 million pa 4.5 million. Muamount i-percentage chii yakadini yakabhadhara. If it is 25% handiti muamachiti izvozvo rusambo rwakundiratisa kuma-US yandiri kuda imari i-5,000 handiti muamati 75,000 muamati 25% of chii 7,500 yamuri kuda handiti muamaona kuti mari yakati muamachiti 7,500 iyo iya minus yakabhadhara iri mu-US yovhasara chii balance. Muamati balance yenyu imari muti 4,800 ya 4,800 chii US dollars. Yeah. So ndoda mombe dzangu ke. Mombe hazina basa because mombe munongoti mombe dzenyu munongopiwa sekudotwa. Right, izapera chenda imwe dzadini. Zvatati nditaura nezvimwe. Musoro pamo. Ndodzi kutebhera. Kuti kana yadeuka. Asi mwana ngati gara. Ndio patula isusu awawanika zvose zvekuti mari ichauya sereka ikakuuya hazvina basa. apa ndo pane nyaya. Apa ndo pane nyaya yose. Zvimwe zvose Zvakataura zvese zvazvina basa. Apa ndo pane nyaya yeda. Zvimwe zvose zvatinotaura zvekuti tinozoona nyuro, tinozodika. Tichipedza nguva. Tichipedza nguva. Pedza nguva chaiyo. Vanhu vose vanokutaura nyaya idzi kasi. Hapana kamboswera nemwana. Kana kumboswera achimboona kuti chichiitika chichiitika. Hapana kana. Ndosaka ndati sekuru ndakamazwa sekuru. Totaura nechi nabamba. Bamba ndaona hangu wanzvenga. Hadisi. Asi ndapaona pawanzvenga basi. Sio hauna kuzoro ndapaona. Pawati kumusha. Paungotaura nyaya kuti mwana ngambodzingiwa chimwe. It means kuti papakafamba naye. Pane zvopakazwa. Zvine chekuita nechi nedzidza rawo. Saka kuti achizvitaure muno mai zvakabatwa uko haachazvitauri mai. Akuchiti isusu mai aiwa mwana ngauye kumusha mwana ngauye. Asi chokwadi pamakambofamba unacho. Kuti chokwadi patakafamba kwakazi. Haito chokwadi mambo. Aiwa zvandiri kutaura mambo ka. Dare riri kuda nzinza. Harisi kutomboda zvese zvavari kuita. Harisi kutomboda zvese zvavari kuita. Izwe hatisapedze ngo iya topera. Endai muite chiwanhu ichi.
takachikumbira kunaimima Eh. vana ndivavo ivo ndiwanise chivanhu chavo kubva tichibuda muno votopinza vana vavo mumotikari vonoita chivanhu chavo kana vana vapora vodzoka kuva chatsvage iyowe chimboisai zvinhu zvacho tati izvozvi izvi chatonga sekuru munhu wese nemi andindi kumbovoya ngatiite zviyoanyway chiendai panza mirai vakuta my emotions musaite my emotions iyi chizwai chibudai panza moenda pasi pemuti uyo apa muhamatoronga izvozvi mana chirama mazwai nemi mai nemufunda wangu uyo muhamatoronga izvozvi muhamatoronga kuti ndoti musati magomera mutonitaura kuti muda kuti muchibva panoita sei and I'm going to make a follow up izvozvi mukoma wangu chivi nditomufonera izvozvi ndobva ndatomufonera izvozvi so that atomirire nyaya iyoyi ndiani mwana yes pamusoro imamo yes sekuziva kwangu vachishona chero chinoti chirere chinonzi mifani yachamba chinoti chirere chigokurerawo anditi ava baba vedu mugona kuchikoro akandiendesa mushando asi izvozvo ndikuenda kuchikoro ndakagara mari yekubhadhara fees avachabhadhara izvozvi ndechikwereti kuchikoro kuti nditore mari zavo dzinoende kuchikoro havandai nazvo vari kuchengeta neuyu wavo ngoma yavo izinge zvari chiendai panze panataura ade Teach Catch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teach Catch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teach Catch MTV tinodzifamira. Dojibondora, dojibondora,